Amy. Zvirikufaya zveshuwa. Hey, kana furacho unobvona kuti ya kutonga muna ngachikama mukaka. Hey. Zvasiyana kana zvibhorani zvezvo. Tumabhawa tokumakomboni tokuti mune muchigojomora so kunge muri kugojomora masese. Hai, uyu mugojomoro wakuna ku wakapenga. Zviri kufaya genga rangu. Zviri kufaya. Kana hembe murungoona tosona tega. Hatitengi hembe tosona tega. Mabegi tosona papa ndotoneka ne kachimukuyu kamudzonga kenyama kangu zvangu ndeke mubegi kake mhomu chi ngoyo chingoimwe yakanzi